From humble beginnings to divine purpose, President Nelson Chamisa reflects on faith and Zimbabwe's future. Nelson Chamisa panapa auya akashoka vanhu vachiona kuti aiwa zvaari ani achireflecta achiti aiwa ndakatobva kure chaiko kumakomoyo, takabva kure navatsvangirai. Auya akashoka vanhu sana mina mashoko anomuda toko Nelson Chamisa. Unobo subscribe oleka turn on the bell icon. Tina paendo pakanyora achiti a boy from Gutu. Any other person who has never seen where and how I grew up may not understand where I say God is in it. My life tells a story of what God can do to and through his people and for his own name and glory. Since time immemorial, God uses ordinary people and despised things of this would do so extraordinary stuff. Check the story of Moses, Daniel, Hannah, Ruth, Rahab, the prostitute, David, a shepherd, Joseph and Mary. Mind you, Jesus Christ was born in a manger, not in a prestigious private hospital. Even in our case in Zimbabwe, God is not yet done with us. Our God will do mighty things in the land of the living, and we shall all see it. More is to come because God is in it. Nelson Chamisa ndo message adeliver mzora nasi. Aiwa, a touching word, but anoyatara mashoko kuti aiwa kune zvinoshoreka ndo kune zvinhu chazvo zvinodwa naMwari. Ari kuti Mwari arimo matiri savagari venyika yeZimbabwe. Zvamuri kuona muchitambura kudai so, aiwa itime chete, just watch the space. Tudze mafungiro enyu pene comment section medu, sanga no subscribe or like, turn on the bell icon.